Panguva inoyi zvazonyatso kubuda pachena kuti vanhu vanonyatso kuda General Chiwenga. Zvamaziva kuti aiwa muzora nhasi mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masoda Nzomonanga wabuda pachena vakati today is a working day. And tikuziva kuti aiwa kuState House aiwa vakomana vari muParliament panguva inoyi they are just treating today as a working day. Varikuenda kumaofisi nekumabasa avo. Pane chiitiko chinoonekwa kunzi as maprotesters were protesting muzora nhasi. Motakedi aiwa yaChiwenga inodarika. Sara masvika mudanyirwa panapa kudumba subscribe like on the bell icon. So muri kuona mavideos aiwa muri kuona mapictures evanhu vari kuprotesta vakabata maflag muchivaona aiwa vakamira paside peroad. Vana paBBC vanomudanyira vachiti update protesters cheers up to Chiwenga's motorcade when he was passing where protesters were gathered. Toona kuti maprotesters atanga kuti Chiwenga vachishedza zita rake vachiimba masongs aiwa aGeneral Chiwenga. Panguva ine zvinatso kubuda pachena nokupa signal kuti aiwa vanhu vari kunyatso kuda General Chiwenga. Panguva ino yatiri kuona kuti General Chiwenga ndiye munhu aiwa muZANU-PF ari kuramba corruption achiti aiwa the 2030 agenda aiwa it is just a self-serving agenda haingambosevhi macitizens. Mashoko atiri kuona kuti panguva inoyi chichibvondoka aiwa munyika yeZimbabwe vachiuya vachichiya up naGeneral Chiwenga zvinoratidza kuti aiwa ndo vari kupisa ndo vari kudiwa. Tinoona vari pamwe chete naSouth Africa tinoona kuti aiwa kuZimbabwe embassy aiwa kuSouth Africa maprotesters aiwa ari kuprotesta zvingaiti ndokunyatso kudemonstratwa much vari kuuya vachiprotesta kuSouth Africa. Toona kuti magate epaembassy atopedzisira avharwa maZimbabweans akazara ipapo achiprotesta. Mbudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi pane comment section medu. Mbudza mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.